2021. Reference, Liberation War Hero Status, Comrade So Muzavazi Musaka. His Excellency, the President and First Secretary of ZANU-PF, Comrade E.G. Mnangagwa, has conferred a Liberation Hero status to late Comrade So Muzavazi Musaka, who passed away on 16 February 2021 at Mbuya Dokas Hospital. The family can be contacted through our Harare Provincial Office. I shall be most grateful if you would make the usual arrangements for his burial and payment of benefits to his family. So ndo tsamba yacho inoratidza saka zvatichaita tichatambidza kopi yetsamba ineyi kune mutungamiriri wefamily ari pano kuti timupe achabatsirwa zvakare kufamba panyaya dzese idzi neutungamiriri hweprovince yeharare inotungamirwa naComrade Mahati vachakubatsirai kufamba zvese zvinofambirwa zvacho kuti program dzinofamba sei. Nyaya dzekuti urongo hwakamira sei tichavira kunzwa nemi kuti mukufunga kuti anochengetwa rini modza ivava tichibatsirana, asi toziva kuti aiwa panenge pato nemasoja vachamubatsira kuti avigwe zvakanaka segamba. Saka kana nhamo yadai so hatibudei pachena, hatisanyare kuudzana chokwadi kuti nhamo inenge yatorwa nestate yakamirira musangano weZANU-PF. Saka kana vanenge vauya kana vambenge vachiuya tinovaremekedza zvikuru kuuya kuzochema nekuti panhamo mukomana zvaimba zvaifadza munhu wese, asi unofanira kungoziva kuti pandiri kuenda ndepevaridzi. Saka ndo zvatangoti tikurudzirane kuti haiwa ngatizivai kuti izvozvo ndo zvatati titaure tiri pamwe chete pari zvino.